The mind has always been the battleground. Zimbabwe needs to be utterly de-Zanuist. Azvipere mushe muri Zimbabwe. Mashoko makukutu ari kubudikira aitogwa aiwa nemunhu anonzi aiwa naNet panapa akaitira mashoko ekuti aiwa Zimbabwe kuti ibudirire aiwa it must be totally Zanuist. De-Zanuist kuti aiwa Zanu inofanira kubvisiwa kuti nyika yeZimbabwe ibudirire. Ndisanapinda mashoko amudanyugwa panapa nobva wasubscribe like turn on the bell icon. Pane nhau yaitwiridza aiwa this week rakunopera kudai tichiona kuti aiwa vakomana vana Jacob Mafume kana vana Singizwe Chabangu anoti makanselors ake aiwa ngaanoatenda that event iya yamuziva yebet Chitepo School of Ideology. Panapa vakomana varaiva vachiposta sezvamuri kuona kuti macertificates evakomana vakaenda vakanotrainwa kuti vari under the training anobuditsiwa. Panapa vanouya vachiposta the certificate and this current situation yemunyika yeZimbabwe kwamuri kuona kuti this is the road ekulinga 2 towns zvamuri kuona yakaita kudai vaposta that certificate. Vari kuyavatira mashoko ekuti aiwa panapa zvinhu hazvisi kuenderana. Noda kwokuti tinoda vakomana vari infiltrated neZANU-PF pamwe chete neZANU-PF yacho instead yekuti aiwa vashandise mafunds avari kuita vachiendesa vanhu vanodzidzisiwa zve-School of Ideology zviri eZANU-PF propaganda. They are leaving ma-road networks achisara akadhava kudai sezvamuri kutoona muri Zimbabwe. Vanouya vachinyora kastatement rekuti at the Chitepo School of Ideology the capacity of young men and women to question is being neutralized. Young people are indoctrinated to embrace a dying concept that has devastated the livelihoods of millions, while simultaneously generating obsolete wealth for a select few heavily armed individuals. Panapa vanouya vachicriticize vachiti aiwa this idea yekuti vaende kuSchool of Ideology haipana chari kubetsera macitizens emunyika yeZimbabwe. Noda kuti vanhu vari kuramba vachingosafa vachitadza kuwana equipment kana kuti medication iri proper mumahospitals. One ma-road networks panapa aionasoroudza kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Kune vanhu vanoshandisa ma-road networks ma-elites ndo vanongodeveloperwa road dzavo kuti vakwanisa kufamba pakanaka, but ma-citizens one ma-networks ema-roads avari kupiwa. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, usakana kusubscribe pakulike, wachine turn on the bell icon.